Hazvina kumira mushe hama dzadiwa tiri kutambira shoko rinosiririsa iko zvino muchinda uya wekuimba songo yekuti EDP mwanangu ndobva adzoka zvekare muna 2023 achimba kuti amai weli ari kunzi iko zvino apostponda album rake nenyaya yekuti ari kunzi abatwa ne limpoma cancer ndonyaya iripo iri kubuda breaking news Zimbabwean musician Chief Hwenje, popular known for his song EDP, has announced the postponement of his album release after being diagnosed with lymphoma cancer. Ndonyaya irimo mudariro. Andisi kuziva hama dzadiwa kuti zvinhu zvakaita sezvirwere zvima deadly diseases zvakaita sana cancer. Zvinobva kuna Mwari here kana kuti chinobva kuna Satan? I don't know, guys. It's up to you kuti mochi muna matira o guys vane moyo munyoro guys inangu ndiri munhu kuti I can't say kuti ngatinamati ngatididi because munoza kuti ndiri munhu kuti handisi zvinzwisiso zvokunzi muna matira muna chipora handizvani but kune ma pastors nemachinchi guys I don't know muno yonose nyaya yacho iri papa inini zvandingangwanisa ngotara hangu ndichengoti death is not against life but it is part of life. Munhu wese anongoita se anongopfuura nepo inyaya hadzo dzinogona kusiririsa kune vamwe ende dziri nyaya zvekare dzekuti dzinogona kunge dziri news kune vamwe nekuti vamwe vanenge vatoona punching bag rekuti kuti aiwa imwe shamwari wakazodai nangu handikwanise kutora side hama dzadiwa. I don't know kuti mimi muri kuside ripi munokwanisa kujudge mega pachenyu. You tell me what you think in the comment section. I don't know kuti nyaya yemunoona sei hama dzadiwa.